vamwe vanobata minamato nokwavanenge vari ngatibate minamato tichinamatira nyika yedu ive nerunyararo handiti mana tiitire zvakanaka. Yes. Nauye bhodhoro ndiri kukurudzira vazhinji kuti kubhodhoro ngavamhanyi vapinde mubhodhoro handiteka nhamba yandiri kuda inenge yada kukwana asi ngavayapinde chi mbhodhoro mukomazi. Donald Trump we handiteka uye utsinye hwaari kuita handiteka so uchaona kuti panoitika utsinye Mwari anomwe mutongero anogona kuita muchandiudza mutumwa makadii ngomazigo toti muri sei makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe makadi vateereri vose kwamuri kumatiri mana enyika. Ndakanzwa kuti makaunza mvura muzvishavane nemugweru. Minamato ngomazigo ndiye tikatobata kureva kuti vanhu vanoda kukomborerwa vanhu vanoda zvinhu zvinobatika ngomazigo saka tiri kutenda kuti mvura iri kunaya kunzvimbo sedzipi idzodzo takasiyata vaka minamato yakawanda minamato mukuru chaiyo. Yes. Apa ndangosangana nemi muri parwendo kubvawo kumwe mamuchibva kupa apa tanga chibva muborodheo ndimanga tichibva pane zvanga tichiita tikubva kuita minamato vemumwe munhu ari ku-UK handiteka anga tituma kuenda kumba kwake kunoita minamato yanga tichibva kunogadzira ikoko saka izvo zvitambo tizorore zvedu tichigosha panapa kunana borodheo kunotoitwawo minamato ndofunga ndezve kunana mufakosi chete. Aiwa ndofamba baba muborodheo mutatenderera mumabomo muna grindeo akupi tatenderera tapinda nzvimbo dzakakurisa handiteka tichiita minamato hakuna asingade minamato vanhu vese vamotoona vachifamba vanenge vane minamato minamato inokosha. Vamwe vanhu munokwanisa kutovaitira mahome visitation anenge vachitisatsukwa izvo totozviita zvakafanana nhasi unoziva kuti mandi izo rekunge ndichiita maprivate nichienda mudzimba dzavo kunotenderera kune vanhu vasingakwanise kuuya kusejari chitatu handiteka ndo same day futi rokuita rokutenderera handiteka yes saka kuti isusu vanenge vachita asati kwanise kuuya tinongutaura navo chitowirirana kana kuti tuma chero ari kunze kwenyika kuti babada kuti minditi mna matopamba pangu so toenda tiri vanhu vakavimbika chaizvo. Ndikubaona as a way yekutanga nayo hurukuro yatida kuita chiprofita chenyu chamakapa chenyika tichiri kunamata here kunonge zvinhu zvatakakugadzikana zvitange dzinogadzikana no nyika ndiyati kutonamatira baba ngatirambe tichinamatira nyika yedu Mwari tiitire zvakanaka nokuti chiprofita takatopa kuti pane zvinhu zvida kuti zviitike shuwa asi kuti Mwari vanofanira kuti vatikundise saka nyika ndiye tiri kunamatira hande makaona musuna ndiro goma rokunyanga uko ndichivakira vanhu minamato ndichinamatira kuti zvakare nyika yedu kuti ikomborerwe handiteka nyika yedu ive yakadzikama pasingaitika mhirishonga handiti saka nyika inonamatirwa nevene vayo tinomira kunamatira nyika rine muchatipere signal yekuti zvinhu zvagadzikana chinoitika ndechekuti chero zvinhu zvakanzi zvanaka nyika inogara ichingonamatirwa ngomaziko saka isusu tiri kuti isusu vamwe vanobata minamato nokwavanenge vari ngatibate minamato tichinamatira nyika yedu ive nerunyararo handiti mana tiitire zvakanaka. Yes. Ndasangana nevanhu hopo vari kuzviita namadzibaba masango vanhu mari vamwe takatonzwa kuti vanga vari kumasvingo aitora mombe kumasvingo nemari vanhu ngavafanira kuongorora madzibaba masango ndo vari panapa handina munhu wandinotuma kuti enda kwakati unoita zvakati aizofamba nezita rangu inini aizofamba nezita rangu aiwa vakomana ndinofamba nawo inini ndotofamba nawo ndini handivatume tienda moita zvakati vasina zita rangu handina mapanzisa asi kana matozoya kwatiri isusu tozokuzoita ainotakura minamato inomukomana miende naye kuita zvakati izvozvo zvinonzwisika than kungoti munhu anotanga ngoti ndine madzibaba masango vamwe angashandisa namba dzisiri dzedu asi vachiti ndine madzibaba masango aiwa madzibaba masango ndini ndiri panapa ndikutaura nhasi saka tiri kuti vanhu ngavachenjerere mbavha dziriko dzinoshandiswa zita rani redu hakuna chinoita chekuti pane chitupa cheoriginal ukapandoshaika apa chaiko zvefotokopi zvofake zviriko saka tikuti zvidhura izvozvo handiteka tichitovafananidza nezvidhura saka tikuti isusu original ndo pano mutumwa masango handiteka tiri kutoona mukomazigo nauye bhodhoro ndiri kukurudzira vazhinji kuti kubhodhoro ngavamhanyi vapinde mubhodhoro handiteka nhamba yandiri kuda inenge yada kukwana asi ngavayapinde chi mbhodhoro mukomazigo. Vamwe vari kutanga kutoona vhidhiyo iri nhasi vanozivawo mutumwa masango but havana kuona pamakatanga nawo ebhodhoro saka munofanira kuzodzokorora futi bhodhoro munofanira kuzodzokorora kusejari muye murione bhodhoro iroro ibhodhoro rinogadzira mamhepo rinosimudza mhepo
kune vanhu vanenge vachikonzesa matambudziko kwauri dzimba dzevamwe mamarriages kunyanya handitika tine mazita tinogadzira imomo rakatorwa murume wotoziva kuti chikuchaya kana kwatorwawo mukadzi ndizvozvo. 2 nevanenge vachiti isusu hatisi kurorwa zvinhu ndiwo vanhu vanyanya kupinda mubhodhoro vakaita se wakawanda mamarriages iyayo saka bhodhoro rinoloka zvinhu zvakawandisa bhodhoro ripi iroro. Saka tichitarisira kuti bhodhoro iroro vanofanira kuti vanhu vasangane naro, asi handiri kuona vanhu vari kusangana nebhodhoro iroro endi vazhinji kubva kunze kwenyika kupi vanhu vari kungosangana nebhodhoro kungotumira foto rako chete nezita rako takutogadzira midzi dzachipapi ipapo takutokanda mubhodhoro ripi iroro nejira rinenge ririmo pane zvatinichita ipapo. Yes. Aiwa aripo muchano bosi pane namba yatakatiwedzerei mukano wachikatovhurika chaizvo bosi takatiwedzerei namba yedu yatiri kuda kuti tiite. Noda kuti aiwa vatikutoitira vamwe vasipo vasiri kukwanisa kuuya kunoko anenge ari kunze chiti kungotara nesu tikuudza tipe zvakati nezvakati takutokanda bhodhoro ripi imomo takutoita basa baba. Saka bhodhoro riri kuita basa. PaAmerica panyaya netsa nyaya yaDonald Trump arikuda kudzinga vanhu vasina mapepa akakwana. Chinoitika ndechekuti Donald Trump handitika uye utsinye hwaari kuita handitika. Saka uchaona kuti panoitika utsinye Mwari anomwe mutongero anogona kuita muchandiudza zvenyu pane mumwe Mwari anotongero anogona kuita handiti mapaona boza usudurudza vanhu munyika kuti hanzi nekuti makauya kunoka muna mapepa muna zvakati oda kusudurudza vanhu kuti dzokai kunyika dzenyu utsinye handitika. Saka pano utsinye zvaunoitwa weto mufananidzana Satan Diabolos chai anenge achiita utsinye asi muchazoona magumo azvo pane zvinozoitika mupi munyika imomo. Yes. Okay. Ko ivo vasina mapepa izvezvo vana here zvavanokwanisa kuita kuti vabatsirike? Vanhu ngavatofona vachinji vasina mapepa tekuti vaitira minamato kuti vagare munyika idzodzo vachishanda zvinhu zvichivaita zvakanaka vachiriritira mhuri dzani. Vasina mapepa vanokubata here? Aiwa vasina mapepa vanototibata tovaitira minamato yemapepa. Saka toitira vanhu vakawanda minamato yemapepa. Saka tikuti isu vanotibata woitiwa minamato yemapepa handiti mapaona zvinhu zvifamba zvakaita se zvakanaka. Saka tikuti vazhinji vari kuchema ngavasacheme kana mutumwa masango aripo vanofanira kuona zvinanhara. Yes. Alright. And then vari kunana Australia futi vanokwana futi ipapa tinotoona vakawanda vatiri kubatsira. Tino vanhu vakawanda vatiri kubatsira vakawandisa vatiri kubatsira namatambudziko akadaro. Saka tikuti isusu haisi zvinhu zvitsva zvinhu zvagara zvatiri kutobatsira vanhu. Saka tikuti vanhu ngavabatsirwawo. Aiwa mashoko enyu ekupedzisira kuvana veZimbabwe. Isusu tiri kuti mashoko ekupedzisira kuvana veZimbabwe tiri kuti aiwa hatisi kumira kuita minamato munyika yedu. 2 hatisi kumira kuti back to sender. Aiwa back to sender hatisi kutomira baba tiri kuita. Unoziva kuti nezuro nanga ndine mumwe murume anga singafambi akazvimba makumbo vakabva kunonzi kuchipinge ndakavaitira minamato zvokuti munhu zvakanozikanwa munzvimbo yechipinge handitika. Saka zvokutiwo zvokuti vaifanira kuti mutombo waona asi kuti isusu vazhinji wamwana kutenda seTomasi waona handitika asi kuti isusu baba ivo vakabatsirwa vakafamba. Yes. Ende izvozvo kuti wagadzira zvifamba zvakaita se zvakanaka asi kuti isusu vana matambudziko akadaro ngavauye mukumaziko vachibatsirwa. Isusu tiri kuti isusu pamberi apo chinhoi vari kurangarirwa zvakare vagari vechinhoi vachisangana nemunhu waMwari imomo. Saka tiri kutenda kuti Mwari atiite zvakanaka ndinotenda. Then ndabva ndangofunga kapfungwa aka muchibva matongofara zvamuchose ndiri kugara ndichipopota nenhau yanemaprofita nanamadzibaba vefaith. Hamusi zvoona here zviri kuitika dzangu nevana madzibaba vanguuyawo vachingoita zvifanifani. Wamaziko chinoitika ndechekuti zvazvinoita zvinhu kana zvichinge zvichiitika kana kuti nyika yakaoma vanoita zvese zvese mapaona ipapo kureva kuti vanhu vanenge vachiita masaramusi akasiyana siyana asi kumagumo kwacho ndokunoita se kunoonekwa basa ndimapaona. Zvakafanira kuti mudzimadzima masango handisi wanhasi baiso anhu nguva tichibatsira vanhu vamwe vanoshora zvavo asi ndovanenge vachitoya futi vanenge vachishora ivavo tichibatsira vantane makore tichibatsira vanhu. Saka tutaura kuti chinoitika ndechekuti vamwe vanozouyawo vachiita zvakasiyana siyanawo vanhu vamwe vanoti vamwe vanoenda kunoona chinoitika ndechekuti hatingavajaji mukomaziko because vanojaja munhu ndiMwari.
Saka tisingoonawo zvinhu zvakangowanda zvatiri kuona asi pamberi apo zvinopera. Chokwadi unoramba wakatsika chaipo chaipo. Zvikururani. Ndotenda. Haya, muita basa. Komborerwai.